wabata shayaka yapera Christmas majamara ako panapa kazhai chikafu panapa muchivatengera doro muita sei yapera Christmas wabata shaya mari yapera Christmas idziwa 1 chete zvima hours zvimashoma asi less than 12 hours it's 12 hours kubva na 6 kusvika na 6 muchidla ungodoti fe nenzara umwe ungofara kufara ukurese muchitambisa mari izvi zvimbazara mazibhodhoro panzapa apa une usimba hudi kana kutsvaira totsvaga zvomumwe munhu topa mari yekuklina panzapa majamwera akuisa ende wadla mari izvi vana vanenge vaenda kuchikoro mwedzi uchitanga uyu totumira chikumusha vana vaenda kuchikoro vanenge navako vaenda kuchikoro vana mainini nanzvadzi dzangu kuenda kuchikoro tutumira chikumusha wadla mari 6 hours kudla mari yose iyai kadzi vamwe kadzi vana musoro shuwa nechisarida mari yose yosarida mari yose kumunhu asingazivi zvanoita ndikambokuudza kuti udzokere kumba kwenyu wakauya uri chiri mutoko iwe tasuwa tingatovata zvakanaka pa semakumba ako mari yose topera 2 seconds chete dzechristmas chinoshamisira kunzi christmas yedu gonongotamba any day kana tine mari Christmas toitamba any day tine mari Christmas 25 December ndikana ndodo hembe nyuwani the Christmas ndatenga izvo mafriends ako achiripi mafriends ako isu pana timwe hwawa sangwa zisadza basa rahwawa but it's special day special day rani wakadzibhedhera jesu wakanzwa jesu akazvarwa ndo zvinotaura bhaibheri shoko ramwari kuti chii kuti jesu akazvarwa musi wa 25 December ivhesani teti chiselebrate izvo zvazvinakana basi zvokugusha azvinarara nyaya bhaibheri kana usingarikwisisi tiresvera mavhesi evanhu ndezvako izvo tiresvera zvinhu day racho ratopfuura chirega kutaurisa ini ndokuzhwedebura karamba utaurisa zina basa uchizvezera zina watambisa mari izvino back to school yakutanga manje apa utambisa mari utengera vanhu hwahwa tomwa doro pano izvo zvosvota chekuirosi chete